inzwa phansi twice taba tapintirwa nemawuto chaiwo wezvakakonakale lino uzaridini pati twice nechemangoma kwete zviya zvokukaka nemwewere hwai ndakungoma adzisi dzipangu pangu dzurwa homenda wei nyangwe nepadeti pangu ndakambogarira chipo asi ndazoona kuti kumangoma hakusina kana iriko ngopinda kwangu mafanzi motokanda zvipo ndaitaone zoita zvimoko kana ndana chipo anzi tipe nhamba tichakukandira ko makuru wangova handina tsitsi mwoyo wangu vakusvipa seko marasha kupisa kwatinoita gore rino ndinenge ndiriko kukamuklashi hapana tatipisa taitwa klasi nemafanzi aichiti ichi chibaba patitwaizi nemakoma patitataura zvekuno pisa patitwaizi nechemakoma pisa uyacho patitwaizi